izvozvi unonzwa vanhu vachiuya panapa kuti Chamisa akangoposta kakomenti kanenge akomenta pamusoro pezvimiro zviri paground. Unoona vanhu vachiti Chamisa akapenga, Chamisa akapenga. Apenga papi Chamisa nguva ipapapa? Ndechipi chaaiita panapa? Nekuti izvozvi tiri munguva yekuti tiri kuda action. Hazvisiri zvere zvamuri kureva kuti tikataura panapa General Stole anotukwa, makabvira kare muchingohukura, tiri kuda action. Inini ndikataura munouya kucomment section uku muchindishaudha. Kune mumwe akatombonditaurira akati uchabva zvako kuCape Town ikoko uchatiziva zvakanaka. Ndoda kukurumidza kupinda munyaya yangu panapa. Vanhu vakawanda vari kutaura nyaya dzavo dzakasiyana siyana pamusoro pemamiriro ezvinhu. Ndanakidzwa nemumwe mukuru anga achitaura apa achizviti ndini Mr. D. Nyaya anga achitaura inyaya yakanaka chaizvo, asi chiri kutambudza nechiri kunetsa ndiri kuona sekuti ndo chisiri kunyatsonzwisiswa nevanhu. Masoja akabiwa Mr. D, mapurisa akabiwa futi. Mazvinzwa here nhai mukuru? Pfuti dzamuri kuti pfuti ndedzedu, ndedzenyika, ndedzedu ichokwadi, but dzakabiwa izvozvo hadzisi mumaoko medu. Handiti mazviona? Saka ane pfuti izvozvi ndiye ane simba rekuuraya kana kuregedza. Munyika medu isusu tiri kutongwa nehurumende iri kusenzesa utongi hwechisimba hwekuti macitizens akada kuti aexpress marights avo vari kubva vadzingirirwa nepfuti zvekusvikira pakuti munhu unopindirwa mumba mako wakarara usina kana nerekeni zvayo mumba, nevanhu vanenge vakapakata ma-AK47 vachikunongedzera mumusoro chemu vobva vatokuabducta voenda newe vonokuita zvavanondokuita, kuzokusiya uri mupenyu kana kukusiya wafa zvinenge zviri mumaoko mavo, zvichiitwa negavhumendi yedu isusu, kuti iwewe hauna rekeni endi dzimwe nguva unenge wakatorara. Tarisai zvakaitwa vana vaJob Scala. Ngatitotenda Mwari nekuti imba yakabhombwa vana vakarara. Kuenda kunobhomba vanhu vasina kana chavainacho. Zvandiri kutaura kuti vanhu vanenge vasina kana nerekeni zvayo mumba imomo vanoenderwa nemabhomba kuenda kunobhomberwa imba, zvichiitwa neutongi hwegavhumendi yedu isusu. Nepamusana pekuti Job Scala munhu akaparticipata zvakanyanya muopposition, zvakavasiya vasingagone kumuregerera chero even though vakambomusunga, asi kuti vamusunungure pamwoyo pavo manje hazvisi kugona. Vakutosvika pastage yekuda kutomuurayira kana even vana vake chaizvo nemudzimai wake, vachitotsvaga kutomuuraya iye vaitofungidzira kuti pamwe maybe atorimo munyika, kana kuti hatizive dzimwe nguva vaitozviziva kuti abuda vakati ngaazodzoka kana kuti ngaaregedze kuita book launch iyoyo, areceive message yekuti kumba kwake hakuchisina kumira musha, hakuchisina vanhu. Ndo gavhumendi iri kutitonga isusu ichishandisa pfuti dzacho idzodzo, masoja iwayo, mapurisa iwayo, nemadepartments ese esecurity yemunyika medu, munyika yeZimbabwe. Saka sofa isusu hatina masoja atinoti ndeedu, kana masoja achitungamirirwa nemagenerals, magenerals akaiswa muutungamiriri nemuzvigaro nevanhu vakanga vaine
vakanga vaine zvinangwa zvavo zvekuda kukontrola masoja acho. Saka masoja iwayo haachisiri edu nemapurisa acho haachisiri edu. Ndozviya zvandaimbotaura ndichiti ngatisiyanei nekutaura nyaya dzemasoja nemapurisa, nekuti vanhu vaya vakatongofananawo nevanhu vari mujeri, nekuti vakaisirwa vatungamiriri vari kutovachengeta. Saka kuchengetwa kwavari kuitwa ivo masoja kuri kutokonzeresa kuti pane zvese zvavanoudzwa ndo zvavanoita. Handiti muri kupanzwisisa. Saka panhau yekusunungwa kwenyika ndinokumbira kuti ngatimbonyarara zvedu pamusoro pekutaura nezvemasoja. Izvi hazvisi kutomboda vanhu vari kukontrolwa neutungamiriri huri kuvapikisa, nekuti vari kukontroliwa nemhandu dzavo masoja aya amuri kutaura nemapurisa aya. Handiti munozviona manje. Hapana chinhu chakaoma sekukontroliwa nemunhu ane ajenda yezvausingade iwewe, ende usina kana simba pamusoro pake. Ndo zvinhu zvakafananidzwa nemasoja nemapurisa. Ndo zvakafanana nekuti isusu dzimwe nguva unonzwa tichichema kuno kukunze tichiti General Chiwenga must do something. Vari kuita zvakawandisa aChiwenga, hapana munhu ari kutombozviona. Problem ndeyekuti isusu toda kuvaudzira zvekuita. Takagara kuback city asi toda kuvaudza isusu takagara kuback city asi tinoda kuudza driver kwekuenda nako tisina zvatiri kuona. Handiti muri kuzviona manje. Kuudza driver kuti ramba uri straight, iye asvika pakona, iwe wakagara hako kuback city mubhazi. Zvinhu zvacho izvozvo hazvifambe zvakanaka. Ndo unhu hwatiri kuita isusu semaZimbabweans. AChiwenga vakauya tavati do something, ndokubva vadzoka kwatiri vanhu. Ndokubva vati chinhu chandiri kuona inini chiri paground so far chiri kunyanya kunetsa icorruption. Let's fight together against those people who are practicing corruption on the ground. Takaramba kuzviteerera izvozvo. AChiwenga rambai dzingai Mnangagwa, tikaramba tichipopota kuti dzingai Mnangagwa. Ivo vachitaura kuti no, tinofanirwa kuti tirwise kana kuti tidzure midzi yechiri kutinetsa isusu. Handiti muri kupaona. Chiri kutinetsa zvigananda. Pamusoro pazvo zvigananda zvacho izvozvo ndo vanhu vakakomberedza Mnangagwa. Kuti isusu tizochema tichiti Mnangagwa nhasi inhau yevanhu vakavakomberedza. Handiti muri kupaona. Vekuti vanhu ivavo vakangomiswa zvavari kuita izvi. Handiti mapaona. Nyika yedu inofamba zvakanaka. Asi tiri kuramba isusu. Instead yekuti isusu tibatsiridze kurwisa corruption. I still remember panapa General Stole zvakatombotanga kutaurwa naSaruwaka izvi. Ari mugeza revolution. Achiti ngatidzivirirei maresources edu. Signal yaakanga achitaura akanga atotumwa. Akanga audzwa kunzi ndo zvinhu zviri paground izvozvi. Vanhu ngavadzivirire maresources avo, vanhu ngavapindewo muaction. Akauya panapa achitaura. General Stole vakauya panapa achitaura panapa. 3 weeks back ipapa vakauya the same signal iyoyo. Isusu vanhu manje, we seem to not understanding zvinenge zvichitaurwa nevanhu vacho vanenge vari kumberi kwedu. Tinoignore tobva tatanga kuvaudza zvekuita. Otherwise kutozovatuka tichitaura kuti taneta and so on. Zvichireva kuti vanhu vacho tiri kuratidza kuti isusu understanding yedu iri way too backwards. Muzvinhu zviri paground zvatiri kutoudzwa nevanhu vari kutozviona vakafesana nesituation izvozvi izvi. Handiti muri kupaona.
Saka semaZimbabwenzi manje nyaya yacho inotikurira manje. Handiti mapaona. Kumasoja uko nekumapurisa uko ndakatozvitaura kubva kudhara. Vanhu vakatadza kundinzwisisa vakafungidzira kuti inyaya yekuda kushora. Handishore masoja, handishore mapurisa. Asi command board yavo hakuchisina kana mumwe chete kana one wekuti munogona kumutrusta imimi mukamuvimba kuti anogona kubatsirana nemi pane zvichemo zvenyu imimi kuarmy uko kana kupolisi uko. Makamuona Mupana Simba Rashe paakauya panapa achitaura zvina kana kutombotora 2 minutes izvo zvakavharirwa. Zvezve ndo saini inokuratidzai kuti polisi yakakeptwa zvakadii, army yakakeptwa zvakadii. Handiti pamusoro pazvo imimi imba yaJob Scaler yobva yabhombwa mumba musina kana pfuti kana rekeni. Vanhu vakatozvirarira zvavo. Handiti mapaona manje. Mabhomba anoshanda seiko kuvanhu vasina kana shamhu mumaoko? Vanoshandisirwa mabhomba. Imba yamadzibaba eshanduko yakapiswa ikabhombwa. Asi muchisechwa mumba madzibaba eshanduko hatina kumbonzwa muchinzi pane sefi yanga ichigarawo pfuti dzawo dzekuzvidzivirira. Panga pasina kana chimwe chinhu, papangoriwo pamwe nematemo zvawo ekutotemawo huni. Ndo zvinhu zvinokuwadza zvanga zviripo, but zvakanga zviri zvinhu zvinotoshandiswawo mabasa ekurarama. Nemapanga ekutochekesawo zvawo muriwo. But munhu yeye anoenderwa nevanhu vanenge vachienda kunobhomba imba musha wese. Handiti munozviona manje. Zvakafanana nekumba kwaComrade Bombshell nesugeza. Kwakabhombwa. Munhu ari kutozvigarirawo zvake munyika make pafamu pake papurazi pake. Hanei nekuti aswera achitsvaga zvimwe zvinhu zvakawandisa zvitereki zvekuzvidzivirira. Ko ari muhondo here? Vangani vanhu vakaabductwa nevanhu vanenge vakatakura mazi AK47. Imagine AK47 pfuti yehondo inonotora munhu ari mustreet akatomira zvake pakati pevanhu asina kana chainacho. Pamwe mumwe mutongori newallet neballpoint nefoni. Anovingwa nevanhu vane ma-AK47. Zvamunoziva imimi munyika medu. Ndo government iri kutitonga nhasi. Dziri kuuya nyaya dzakasiyana-siyana panapa. Chivhaya azodai, machaina azodai. Izvozvi tine 3 to 4 days back. Pane maChinese 14 ari kunzi akabatwa ari muloji wachiputa madrugs, cocaine necrystal meth. MaChinese manje kuputa madrugs ndo mainvestors ava Mnangagwa. Mainvestors akutiputira madrugs mumaloji edu isusu. Madrugs hawanikwe muZimbabwe. Madrugs zvinhu zvinotowanikwa kunze kwenyika. MaChinese haasi emuZimbabwe. MaChinese anobva kunze kwenyika. Zvichirevo kuti maChinese ndo ari kupinda futi nemadrugs ka munyika medu isusu manje. Wozoona rimwe rakubudikira richinyepa kuti aiwa motikari ngadzibviswe matinti dzigare dziine maclear windows kuitira kuti tione. Unofunga kuti wewe kana munhu akaviga zvinhu zvake zvaakaviga mumotikari, unoona here madrugs nekuti motikari haina kutintwa mawindo? Hazvitomboenderani. Vari kutsvaga kuda kuziva kuidentifya vanhu vari mukati memota dzavo, kuda kuuraya vanhu chete. Ndo nyaya iripo yekuda kuziva kuti Job Scaler ari kufamba sei Maskati, Chamisa ari kufamba sei Maskati.
handiti mazviona manje. Ndakatombonzwa Akulienti achitotaura, wakataura kaKulienti akataura mufana wangu uyu akatoti kufanana nezvezve zvakaitika kuna Comrade Geza kuti vakazongonzi havasi kuwanikwa pavari. Handiti saka zvinhu zvakaonekwa kunzi nekuda kwekuti motikari dziri tinted hatigoni kuti tione vanhu kuti vari kubva kupi vachienda kupi nenguvayi. Inyaya yekuvhimwa kwevanhu kwete kuvhimwa kwemadrugs. Drug rine makumbo here? Drug ungariwane nepahwindo here kana kuti drug chinhu chinoiswa mubhegi zvekuti drug kuti riwanikwe rinotowanikwa nestop and search mumaroad blocks amuri kuzadza muroad umu zvekuti each and every after 500 meters unenge uchisangana neroad block muZimbabwe. Mapurisa iwayo ndo ari kusiya madrugs iwayo achipfuura, vanongopiwawo mari nekuti kava nenzara. Ndo zvinoita vanhu kana vachitungamirirwa nemhandu dzavo havazokwanise kubhihevha zvakanaka. Saka inini handioni sekuti munyika medu isusu madrugs anogona kumiswa. Anogomiswa sei? Mupurisa wacho anofanirwa kubata madrugs apiwa mari yaanga asina, mari yaasina, mari yaari kushaya, mari yaari kutsvaga. Handiti muri kupaona manje. Saka musambofa makanyeperwa. Chiri kuda kuonekwa hazi madrugs kana zvimwe zvinhu zvakaipa zvamuri kuisa mumotikari. Chiri kuda kuonekwa munhu mumota kuti ndiani from afar. Nekuti yadzoka nguva yavo yekuda kumboeliminata vanhu, vanga vambogarisa vasina kumbonwa ropa revanhu. Ndosaka muchiona vari kudzosera nyaya kana kuti vachiintrodusa mutemo munyowani wekuti hanzi motikari ngadzibviswe matinti mumawindows aya. Zvinonzwisa tsitsi. Mararamiro atiri kuita akaoma. Izvozvi vanhu vari kupomedzerwa mhosva dzekunzi vari kurambira munyika dzekunze kwenyika. Hakuna munhu anorambira kunyika yekunze kwenyika. Asi vanhu vanoprefer kugara munyika dzine mutemo pane kuti vagare munyika mekuti kana ukangovengwa kana ukangopesana kana ukataura zvisingadiwe nevane simba unobviswa musoro. Hakuna munhu anomirira zvakadaro. Ndizvo zvazadza vanhu munyika dzakatenderedza Zimbabwe yese nedzimwe dziri kumhiri kwemakungwa uko. Saka vanhu munofanirwa kuti munzwisise zvinhu zviri paground. Kuti vageza kana vakauya vachitaura vari kuedza kutaura vakamira munyaya dzipi, vachiwenga kana vachitaura vari kuzvitaurirei. Tinoirwisa sei corruption yacho isusu iri kuitwa nezvigananda izvo kana tisina kubatana? Nekuti nhasi vakataura chinonzi signal munochiziva here vano veZimbabwe? Chinonzi signal mastages ematanho atiri kuudzwa isusu nevanhu vari kumberi kwedu ana General Stoller. Handiti kana tikarekedza kutora action isusu signal iyo inenge yadarika, inenge ichitora zvinenge zvichiratidza ukoko ripoti inenge ichingozvibuditsa yega kune vakuru vanofanirwa kuti tungamirira uko vatiri kuda kuti vatibatsire isusu. Ripoti inenge ichingodzokera ichingori yakangozvimiririra pasina munhu anenge ainyora, asi inongotozviita yega ripoti kungoti no, vanhu havasati vabatana, they are not ready. Handiti munopaona manje. Zvese zviri kutaurwa nevanhu izvi tinofanirwa kupinda musango, tinofanirwa kuita sei? Hapana chakamboipa. Kubvisa mhandu hazvina basa kuti uri kuibvisa neminzi dzipi. But problem iri kuitika manje ndeyekuti izvozvi izvi unonzwa vanhu vachiuya panapa kuti Chamisa akangoposta
kakomenti kanenge akomenta pamusoro pezvimiro zviri paground. Unonono achiti Chamisa akapenga, Chamisa akapenga. Apenga papi Chamisa nguva ipa papa ndechipi chaaita panapa? Nekuti izvizvi tiri munguva yekuti tiri kuda action. Hazvisiri zvere zvamuri kureva kuti tikataura panapa General Stole anotukwa, makabvira kare muchingohukura, tiri kuda action. Inini ndikataura munouya kucomment section uku muchindishaudha. Kune mumwe akatombonditaurira akati uchabva zvako kuCape Town ikoko uchatiziva zvakanaka. Handiti muri kuzviona. Panenge pachitaurwa nyaya idzi hapana zvimwe zvinhu zvinofungwa nevanhu. Chinongouya mumusoro mevamwe vanhu ndechekungoti anga asingafanirwe kutaura zvinhu izvozvo. Akauya muno muZimbabwe anofanirwa kuti afe munhu iyeye, nekuti muno muZimbabwe hamutaurwe nyaya yekunzi government iri kukanganisa. Hazvina basa kuti wakananga zvipi, aiwa unongonzi iwewe no, haufanirwe kutaura kuti government iri kukanganisa, asi vanhu vachifa nenzara zvakadai so. Handiti muri kupaona. Saka hapana kwatinombosvika isusu sevana veZimbabwe tikaramba tiine mararamiro akadai so. Hapana. Hapana kwatiri kutomboenda kana. Ticharamba tichidzingwa munyika dzevanhu, tichidzokera munyika medu, tichidzingwa futi munyika imomo nemabatirwo atinenge tichiitwa negovernment yedu iyi. Handiti mazviona manje. Saka hama dzangu regedzai ndikutaurirei. Izvozvizvi regedza ndimbotaura zvangu pamusoro paChamisa. Chamisa akauya panapa achitaura kuti God is in it. Handiti. Unoona vanhu vakutanga kutaura vachiti Chamisa azoti God is in it nhasi mira uone pane zvoda kuita. Chamisa akataura zvinhu zvishoma shoma. Handisa ndapedza kutaura nenyaya yaChamisa. Papa munozonzwa ndichita kunge ndiri kudefenda Chamisa straight. Siyanai naye what this and that. Icho ndinenge nditori serious papa. Nekuti Chamisa ari kutodawo vanhu vekuti kana akataura zvinhu zvaanenge ataura vanhu ivavo vanovhurika brain then vopinda muaction. Handiti muri kupaona manje. Ndipo papa ndakazombotaura ndichiti hatikuonekana nekutombomudzivirira kwacho nekuti isusu hatina kubatana. Patso zvedu isusu masupporters anoda kumusapota acho hatina kubatana. Handiti munopaona manje. Tinomuti he must do something. Imimi munofungidzira kuti Chamisa chii chaangagone kuita kuvanhu vari kufamba vakabata ma-AK47 during the daylight muZimbabwe vachiabducta munhu pakati pevanhu. Muri kutorerwa wani munhu pakati penyu imimi kana kutorerwa vanhu pakati penyu imimi nevanhu masikati machena so makatarisa. Zvamutonyatsoona kutoti koinga wani vanhu vari kutorwa vachibvutwa nevanhu vanenge vakapakata pfuti, ivo vanhu vasina pfuti, zvakare isusu tisina pfuti. Handiti muri kupaona. Saka Chamisa anenge awana kupiko maCIO acho masoja nemapurisa ekushandisa kuti aite something zvamunenge muchifungidzira kuti aite. Nekuti nyika iyi haisi kuchada kuitirwa zvemavhotika. Izvo forget and smile. Zvekuti hanzi muchazomuvhotera Chamisa chemukamuvhotera zvakaita sei. Zvekuti tichazocreata, tichazofoma opposition party iri strong. Hapana opposition party iri strong against ZANU PF. Nyika yakakepwa kudhara iyi. Vakatozviona kudhara kuti izvi zvekuti vafome maopposition party zvavo zvitori right nekuti tinenge tichinyatsoziva kuti ari kunyatsokufesana nesu isusu achitungamirira vanhu vacho ndiani. Tobva tanyatsokudhila naye nevanhu vake ivavo zvakanaka. Saka tinenge tichifoma maorganizations anozopedzisira akuita kuti tiluze mamembers edu. Handiti muri kupaona manje. Pazvinhu zvatinoziva zvakatanga kuitika kubva kare kare 1999 MDC ichitangwa iyi munozviziva imimi. Chii chamuri kufungidzira kuti mimi nhasi mimi chinogona kuzongoitwa pane zvese zvatakapractice zvese izvizvi since 1999 up to now.
nanhasi vanhu vari kufungidzira kuti hanzi a strong opposition party. Indawa muchinyeperwa imimi vanhu. Mukanzi okay, chifomai revolution imimi hamudi, munotenga kunyombana, muchitukana, muchidyirana mari, muchibirana mari through social media, mobva maita sei chichi. Zvinhu zvacho zvobva zvaramba zvakadaro, nyika yobva yaramba yakafa. Saka kwatiri kuenda ndekupi manje? Hama neshamwari dzangu, vabereki, vakuru nevadiki mese, hanzvadzi nevanin'ina vangu, kwatiri kuenda ndekupi? Ndo nyika yacho here yatiri kuda iyo yakamira zvakadai soi? Ndinoya panapa ndichitaura nonga okay, ngatibatanei isusu vanhu. Kana tabatana isusu totaura kuti right, imi madhara imi makatitaurira mukatibatana imimi tikupei signal. Okay, isusu tabatana panapa vanhu vakutaura muromo mumwe chete. Kumamisha, kumaruzevha, mumapurazi nekwese mumamainzi vanhu vakutaura muromo mumwe chete. Chitipai signal tione kuti toita sei, tomisa sei zvigananda zvacho, toita zvipi, chii chatiri kutanga kuita apa. Unoona vanhu vachiuya panapa pava kutotanga kutotukana, kutyisidzirana. Saka imi munofungidzira kuti mimi ZANU-PF ndo paicharegedza kana kuti zvigananda izvo ndo pazvichazoregedza kutuma vanhu vanenge vakapakata pfuti kuponda vanhu nekuuraya vanhu, ivo vachizviziva kuti ndo only option yavo yavakamira nayo, ndo zvinhu zvavasarirwa nazvo zvekuita chete kuti varambe vari in power. Munofunga kuti vachaziregedza riini izvozvo? Munofunga kuti vangazviregedze? I don't think so. Ende kuti mutovamisa imimi zvinotobva mukubatana, the power of unity. Kwete zvekuswera muchingoramba muchingodzokera kumashure moudzwa kunzi aiwa kumasoja nekumapurisa uku zvakamira zvakadai. Comrade Bombshell Nesigeza vakauya panapa vachikotaura chimiro chiri kumasoja nemapurisa. Something zvaigona kuopena vanhu pfungwa dzavo kuti vanyatsokuona kuti hazveshuwa uku kauku ngatimbomira kutaura nezvako bva hapana munhu akambozviteerera izvo. Nanhasi uchiri kungodzwa vanhu vanouya panapa vasikotaura nezvemasoja nemapurisa. Vanouya vachitaura kuti VP must do something. Vanouya kusikotaura vachituka chamisa panapapa. Really? Makukanganwa zvakaitwa naBishop Masaya. Muri kuvakanganwa. Matovakanganwa ipapapa. Hatisati tomboone nguva panapa. Hatisati ane nguva panapa. Tiri kuchema nyaya yaBishop Masaya. Munozviziva imimi. Tiri kuchema ana Mo Blessing Ali. Tiri kuchema vanhu vakawandisa ana Itai Dzamara tichidzokera kumashure uko. Tiri kuchema vanhu vakawandisa Magamba, vanhu vaimirira kusunungurwa kwevanhu. Nhasi izvozvi tina Comrade Nyoka Mabhunu akasungwa ari mujeri. There is a big fight mumakotsi ekuno kuSouth Africa uko. Handiti muri kuzviona manje. Pari kutodiwa musoro wemunhu, musoro waComrade Nyoka Mabhunu, kuti aitwe sezvakaitwa Itai Dzamara. Nyoka Mabhunu cheche mukamubvunza one of the days achizoexplaina, muchazomunzwa achitsenangura mabatirwo akaita. Akatobatwa nevanhu vakanga vakatopakata, vaiva vatori nesimba rekuti akatonyatsozoona kuti panapa ndikasakomplya panapa akazomanwevha zvinhu. Simba raMwari rikapindira kuti vazosvikira pakuzonomusarenda kumakotsi, vachitraya minzi dzekuda kuti vaende naye zviri pamutemo, nekuti zvakanga zvaramba. Handiti munozviona manje. Kurwiswa kwevanhu vasiri armed nevanhu vanenge vari armed ndo kuri kukonzeresa kuti nyika yeZimbabwe irambe iri pairi nhasi. Macitizens anoshungurudzwa nevanhu vari armed. Ammunition yese yemunyika imomo inotokontroliwa nevanhu vakaiswa nezvigananda izvi. Handiti muri kupaona manje. Nhasi papapa unonzwa vanhu vachiramba vachitaura vachimanikidzira zvinhu zvisipo. Hatibudirire vana veZimbabwe tikaramba takadaro. Tine hondo imwe isingatomboiti. Izvozvi zvitarisai muone. Tichiri pakati pehondo yaComrade Nyoka Mabhunu. Ndiri kukumbira hama dzangu, ndiri kukumbirisa zvakanyanya. Tiri kukumbirisa zvakanyanya, ngatibatsiranei.
ngatibatsiranei, ngatibatsiranei. Handiti muri kuzvinzwa makomrades, ngatibatsiranei, ngatibatsiranei, ngatibatanei tese isusu vana veZimbabwe, nekuti tikasabatana isusu tichaparara, tichafa, tichapera. Ndo zvandoda kuti ndikuudzei izvozvizvi. Handina zvakawanda zvandoda kuti nditaure ndichienderera kumberi panapa. Maita basa.